vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so yanzi makadii zvenyu mukomana She, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndinewo confession yangu iyo yandiri kudawo kuti munge muchizoisawo pachirongwa chenyu. Ndine bakatwa iro randakapiwa nababa vangu. Baba vangu ava vakandisira bakatwa iri, kamufiro kacho kavakazoita mukoma ndo kanondishungurudza zvekuti dzimwe nguva ndinokwanisa kuti pakati peusiku ndinongokaruka ndatopepuka. Ende kupepuka uko kwandinoita mukoma inhauye kuti ndinenge ndiine mastresses anenge akasiyana-siyana, like nezuro mukoma ndakati ndanorara, ndakanyatsokurara nguva dzainge dziri right, then pakati pausiku mukoma ndakazongokaruka ndapepuka kudaro inhauye kuti ndainge ndichingofunga kamufiro kacho ako kakazoita baba vangu, because baba vangu vakafa vachiita zvekukwatuka ganda ravo, vaiita like munhu ainge akanyikwa muacid ndokubva vazoburitswa. Ende ivo baba vangu vachizonoshaika vakangondiudza kuti bakatwa iro racho ravainge vakandipa. Ivo baba vangu vakabva vandiudza kuti bakatwa iro ravainge vakandipa ndo rainge richikonzeresa zvose izvo zvainge zvichiitika kwavari. Ende ivo baba pavakandipa bakatwa iri vainge vasina kundiudza kuti urombwa hwavo hwavainge vachida kutondipa. Saka bakatwa iri kamupiro kacho kavakandiita mukoma, umwe musi vakangomuka makuseni ndokubva vandidana vakabva vati, mwanangu ndiperekedze, ndikuda kuti tinge tichienda kunokama mombe kudanga. Saka ndakabva ndatora chimwe chibhaketi icho chataipota tichishandisa pose patinenge tichida kukama mombe. Asi tichifamba kuenda kudanga kuya, chainge chichindinetsa mupfungwa ndechekuti panguva yacho iyoyo painge pasina mombe yainge iine mhuru mudanga redu. Saka zvakandinetsa kuti ko ivo baba vari kuti mwanangu ndiperekedze kuti tinge tichienda kunokama mombe mudanga vainge vachimbozama kurevera kuti kudii. Takazoti tasvika kudanga kuya mukoma, chandakatanga kuona ndechekuti mudanga muya mainge muine mupurwa. Zimupurwa rainge ririmo mukoma rainge rakakurisisa zvekutoti waitofungidzira kuti zvimwe kuda rainge riri garwe. Mupurwa uya wakangotiona ndokubva wangotitarisa. Baba vakabva vati usatya nekuti mupurwa uyu mudzimu wemumusha. Baba vangu vakati vandiudza kuti mupurwa watainge takatarisana nawo wainge uri mudzimu wemumusha, ndokubva vazoti taifanira kuti tinge tichipinda mudanga riya remombe tichiita zvekuombera. Saka takabva tazopinda mudanga riya inini nababa tichiomberera kumupurwa uya. Mupurwa uya ndokubva wazongonyangarika. Baba vakabva vazonongedzera imwe mombe iyo yandaifanira kuti ndinge ndichizosunga vachiti ndo mombe yataifanira kuti tinge tichikama. Asi sekuzivawo kuti baba vangu vaiva munhu ainge ari very short tempered, ndakabva ndanzwa ndichitya kuti ndinge ndichivabvunza kuti nai baba, ko ndinokusunga seiko mombe isina kana mhuru? Ko inokamika seiko mombe inenge isina kana mhuru? Ndakabva ndazongotora tambo iya yatainge tichishandisa kuti tinge tichisunga mombe panguva yekuti tinenge tichida kuikama. Ndikabva ndaita zvose zvandainge ndaudzwa nababa vangu kuti ndinge ndichiita. Chakandinetsa ndechekuti baba pavakanoisa bucket, ndakabva ndaona kuti bucket riya rakabva razotanga kuzara nemukaka. 20 liters mukoma yakazara nemukaka. Baba vakabva vanditi, mwanangu usatya nekuti zvose izvi zviri kuitika ndichazokuzivisa kuti chii chiri kutora nzvimbo. Takati tazadza 20 liters riya nemukaka, then mukaka uya wakabva wazotanga kurasikira pasi. Baba ndo pavakazotanga kuomberera. Baba vakati vatanga kuomberera kudaro vakabva vanditarisa vakati, tevedzera zvose zvandiri kuita, nekuda kwekuti kana inini ndazotorwa nenguva ndo zvaunofanira kuti
unge uchizoita kana wasara uri wega. Ndava kutokudzidzisa mwanangu chivanhu chekwedu. Neniwo ndakabva ndazopfugama parutivi rwavo ndokubva ndazotanga kuomberera. Mupurwa uya mukoma wakabva wazonyuka. Mushure mekunge wanyuka wakabva wazotanga kunanzva bucket. Wainge uchinanzva mukaka wose uya wainge wava kuteukira pasi. Mupurwa uya wakati waguta mukaka wose uya wainge uchiteukira mubhaketi ndokubva wazonyangarika zvekare. Baba vangu vakabva vazoburitsa rimwe zibakatwa, iro zibakatwa randinetsa kusvika muzuva ranhasi. Bakatwa iri mukoma rine a leather casing ende zihombe, mazibakatwa aya ekwana Rambo chaiwo ekuvhimisa. Vakati vaburitsa zibakatwa riya vachiriburitsa mu leather casing marainge riri ndokubva vazobayirira bakatwa riya pakati pedanga. Vakati vabayirira bakatwa riya pakati pedanga vakabva vazoti kwandiri, mwanangu chizvomora bakatwa iro. Ndakabva ndazoenda paya ndikabva ndazozvomora banga riya ndikabva ndazoridzorera mu leather casing. Vakabva vati kubva muzuva ranhasi bakatwa iri harisisiri rangu asi banga iri mwanangu. Ndikuda kuti pese paunenge uri kwemazuva ako ose auchararama uri pano panyika rinofanira kuti ringe riri padhuze newe nguva dzose. Bakatwa iri kana ukaribata nenzira dzakanaka richakuunzira upfumi hwakawandisa kudarikidza upfumi uhu una baba vako. Baba vangu vaitonzi vainge vaine chipo chekupfuwa mombe zvekare nembudzi. Vakati kwandiri, mwanangu chose chaunenge uchida unofanira kuti unge uchizoudza bakatwa iro riri. Asi mhiko dzako mwanangu ndedzekuti mumusha muno hamufaniri kuti kana wava usiku munge muchizobuda nemoto panze. Vana vako unofanira kuti unge uchizovadzidzisa semadzidzisiro andakakuitai vanangu, kuti hamufaniri kuti munge muchizobuda nemoto panze kana zuva ranyura. Izvo mukoma ndo zvatakangokura tichingoudzwa nevabereki vedu kuti hataifanira kuti tinge tichizobuda nemoto kana zuva ranyura. Saka inini ndainge ndichingofungidzira kuti zvimwe kuda zvinhu zvainge zviri nyore, kuti kana vanhu vari pamba pako unongovapa mutemo iwoyo wekuti pano hapatendedzwi kuti kana zuva ranyura vanhu vange vachibuda nemoto panze. Mukoma zvadaro baba vangu vakabva vazondiudza ivo vachiti, mupurwa uya uyo watainge taona tikabva tazoomberera kwauri, vachiti ndiwo wainge uri mudzimu wemumusha. Hanzi nguva iya yatinenge tichiomberera kumupurwa iwoyo, mupurwa uya unenge uchifamba uchienda mumatanga evanhu, then unenge uchikama mombe idzo dzinenge dziine mhuru, then unobva wazouya uchirutsira mukaka uya mubhaketi. Baba vakabva vazondiudza kuti mupurwa uya watainge taona ndo wainge uine mhiko iyoyo yekuti apaitendedzwa pamusha pedu kuti munhu ange achizobuda nemoto achibva nawo mumba achibuda nawo panze. Asi kana kuri kuvesa zvawo moto panze painge pasina kana problem. Chainge chisingatendedzwi ndechekuti kana ukabatidza kenduru kana kuti rambe kana kuti moto uya wemukicheni wobva wazobuda nawo panze, ndo zvainge zvisingatendedzwi izvozvo. Ndakabva ndati zvakanaka ibaba, ndokubva tazodzokera zvedu kumba. Kubva musi iwoyo ndo pandakabva ndazotanga kunzwisisa kuti saka business iro rainge richiitwa nababa naamai vangu, because pamba pedu paitosvika zvimotikari zvinenge zvichitobva kumaguta awo ainge akatipoteredza, vanhu vachitouya pamba pedu vachihodha mukaka. Ende pamba pedu munhu wose anenge auya kuzohodha mukaka aisamboshaya mabhaketi ake maviri kana kuti mabhaketi ake matatu. Ndo business iro rainge richiitwa nevabereki vedu kubva tichiri vana vadiki. Asi baba kuzosvika vachiita semunhu ainge akambonyikwa muacid ndokubva azotanga kukwatanuka ganda, vainge vasina kundizivisa kuti mhiko idzo dzacho dzavainge vakatyora dzainge dzimbori mhiko dzainge dzakaita sei. Baba vangu vakafa vachiita like munhu ainge achisvurwa ganda. Baba vangu vainge vachityisa kutarisa zvekuti by the time yavakazofa muviri wavo wose wainge wakapomberwa nemabandages.
ivo baba vakazoti vafa havana kana kuzotomboitwa body viewing nekuda kwekuti ganda ravo rose iri mukoma rainge rapera. Vamwe vanhu vakuru vainge vachitaura vainge vachiti vaiti kana vakavhura mabhandeji avo aipota achipomberwa pamuviri wababa vangu, hanzi waitoona tsinga dzichitofambisa ropa, hanzi tsinga dzainge dzichitoti ta dzichitofambisa ropa. Zvinhu zvacho mukoma hanzi zvainge zvichityisa. Izvo ndo zvinondipa a lot of stress mukoma, kuti saka inini ndo kamufiro kandichazoita here nekuda kwebakatwa iro randakapiwa nababa vangu. Baba vangu mukoma vakazoti vashayika, hapana kana kumbopera makore akati wandei amai vangu ndokubva vazongoshayikawo. Amai vakangofawo vachingochema nemusoro, vainge vachingoti vari kunzwa sekunge pane munhu ainge achivabaya mumusoro. Amai ndokubva vazoshayika. Amai vakati vashayika, inini ndini ndakabva ndazosara ndigere mumusha. Then vanin'ina vangu ndokubva ndazovachekerawo pavo pekuti vange vachizovakira. Zvadaro mukoma ndakabva ndazowanawo umwe mukadzi wangu, asi ndakati ndawana kudaro mukoma, marriage yangu nemukadzi wangu iyeye wandainge ndabva mukuwana hakuna kana kure kwayakambokwanisa kuenda, ndokubva azongobva zvake. Saka ndainge ndangova munhu wekuti ndaingoti pano nepapo ndikawanawo munhu wandinenge ndafambidzana naye ndobva ndatora munhu uya ndobva ndazotanga kugara naye. Mukoma pari zvino ndagara nevakadzi vakati wandei. Manje handichazivi kuti pavakadzi vose ava vandakagara navo kuti pane umwe akazobuda nemoto here panze ndisipo, because bakatwa iri mukoma ndakangoti one day ndiri kune imwe nzvimbo uko kwandainge ndiri. Bakatwa iri ndaiwanzo kuti kana kuine zvimabasa zvangu zvandinenge ndawana, bakatwa iroro rinenge ringori mumonaki mangu. Ndakati ndakarara mukoma ndo pandakabva ndapepuka ndichinzwa kuti pane chimwe chinhu chainge chichiita sekunge chainge chichindibaya mumagumbeze imomo. Pandakavhura magumbeze ndo pandakabva ndaona kuti bakatwa riya rainge rabuda mumonaki muya rainge riri mumagumbeze, riveteneni mumagumbeze, kusaziva kuti chii chainge chaitika panzvimbo ipapo. Ndo pandakabva ndazoona message iyo yandainge ndatumidzirwa neumwe mukadzi uyo wandainge ndigere naye panguva yacho iyoyo, achindiudza kuti ainge aona rimwe zimupurwa rainge richifamba riri pachivanze, asi iye achitaura akabva ati mushure mekunge azodana vavakidzani akabva azoona kuti mupurwa uya waainge aona wainge wangonyangarika, kusaziva kuti mupurwa uyo waainge aona wainge waenda kupi. Neniwo ndakabva ndanyepedzera kusaziva kuti mupurwa uyo waainge aona wainge wakaenda kupi, because ndaitya kuti kana ndikagara ndamuzivisa kuti ndainge ndichiziva kuti mupurwa uyo waainge aona chainge chiri chii, aikwanisa kuzoti ndiri munhu ane urombwa hwake. Saka mukadzi uyu mukoma akaona mupurwa iwoyo, ndakabva ndafungidzira kuti zvimwe kuda ndiye ainge akabuda nemoto panze, asi ndakamubvunza ndichamubvunzisisa zvekare dzamara tichizosvika mukurambana, asi iye ainge achingoti hapana kana umwe musi zvawo waainge akambobuda nemoto panze. Pandakaramba ndokumubvunzisisa iye akabva atonditi izvozvo zvekubuda nemoto panze ainge akatokura ariwo mazviri. Saka kubva zvaakatanga kugara neni, pandakamuudza kuti pamusha pedu painge pasingatendedzwi kuti munhu ange achibuda nemoto panze, akabva angonzwisisa. Saka kusazoziva kuti wacho akazondiitira utsinye hwekuti akauya pamba pangu ndokubva azobuda nemoto panze angava ari ani. Mukoma kubva ipapo pandakaona bakatwa razviburitsa mumonaki rikabva rauya rikabva razorara neni mumagumbeze, ndingangoti ndo pandakabva ndazotanga kushanyirwa neiya yacho yavanoti spiritual wife. And spiritual wife iyi inongoti ichingobva mukunosangana neni pabonde. Pandinopepuka mukoma ndinobva ndatoona kuti sikarudzi yangu inenge ine mavanga ende maronda awa mukoma anenge achirwadza. Ndinenge ndichiita sekunge munhu anenge abatwa nemunhu anenge aine nzara dzacho dzinenge dzakarodzwa, zvekuti maronda iwawo mukoma anenge achitoda mazuva akati wandei kuti akwanise kupora. Spiritual wife iyi hakusi kuti inouya kwandiri each and every day, but inouya pano nepapo zvekuti
pamwedzi kana kuti after 2 months inokwanisa kuuya ka1, ende pose painouya mukoma ndinosara ndichirwadziwa. Ndo zvinhu zvinogara zvichingondipa a lot of sleepless nights. Saka pandakatanga kurota spiritual wife iyi inouya kwandiri yakaita sekunge murungu wacho anenge aine vhudzi rinenge rakareba zvekuti rinenge richitonzvenzvera pasi. Spiritual wife iyi yandinorota anenge ari murungu uyu anenge aine vhudzi rinenge rakareba zvekuti rinenge richitonzvenzvera pasi. Saka ndarota spiritual wife iyi, ndo pandakabva ndazofunga kuti regedzai ndinge ndichizamawo kunorasa bakatwa iri kumadziva anoyera. Asi bakatwa iri ndinotorirasa mumvura, ndotoona zveshuwa kuti bakatwa iri rinenge ratonyura pasi pemvura. Asi ndinozoti ndasvika kumba bakatwa riya ndinobva ndazoona kuti rinenge ririmo mumba rakandimirira. Kunyangwe ndikaenda kwandinenge ndaenda, bakatwa iri ndikarisiya kumba, bakatwa iroro rinobva randitevera. Pari zvino mukoma ndiri munhu wekuti ndinongogara ndichingorwadziwa nemajoints emumaoko emuzvikunwe zvekuti dzimwe nguva kunyangwe foni chaiyo kuti ndinge ndichiibata ndinotonzwa kuti inenge ichitondiremera because ndinonzwa imwe sharp pain mumajoints angu emuzvikunwe umu. Kusaziva kuti zvinhu izvi mukoma zvichazopera zvaita sei. Ndinogara ndichingozvibvunza kuti saka urombwa vaniko wandakasiyirwa nababa vangu, urombwa hwekuti ukwanise kuti unge uchiita mupfumi, kana zviri zvipfuwo zvatakasiyirwa nababa zvose zvakapera kufa, inini mukoma nezera rangu randava naro pavakadzi vose vandakagara navo hapana kana umwe zvake akakwanisa kundipa mwana. Ndigere nevamwe vazukuru pamusha asi mwana handina. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Vakatumidzira as a WhatsApp voice note. Zvakangoma azvo vedu, kana matumidzira your voice note please musazodelete ma voice notes enyu nekuti munotonditorerawo mazuva kuti ndinge ndichitranslata zvose zviya zvamunenge makataura pa voice note, sezvo vadiwa vateereri vakati ivo zvema voice notes havazvifariri. Saka please musazodelete ma voice notes enyu nekuti ndinenge ndisinga ignore kana kuri kunzi ndikatora nguva ndisati ndavhura oro kutranslata ma voice notes enyu. Asi kana muine nguva on your side ndinokukurudzirai kuti munge muchinyora your confession. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.